Dumela Bakulu, the Nyame Tijan is here. Meanwhile, President Emmerson Mnangagwa has touched down at Joshua Kablinkomo International Airport this morning ahead of the launch of the Gukurahundi community hearings at State House in Bulawayo. The launch is being attended by 72 chiefs, senior government officials, ministers, and state and development from Matabeleland North, South, and the Midlands provinces, politicians, and civil society organizations, SCOS. Zvinhu zviri kuitika muZimbabwe iko zvinezvi ndi zvakamira zvakadai. So kune nyaya dzekukurahundi dzakamboitika kumashure. So apa nhasi President Emmerson Mnangagwa vari kunzi vaende ikoko kuti vambonodzifambira, vambonotaurirana pachavo, vorwa discussion yavo. Kwakune vanhu vakawanda vatoenda vachinoda kunzwawo kuti zvichapera sei. Ukatarisa kana that guy uya wekuwikina opposition aitwa Sengezo Shabangu wekuzonzi imposter anga ariko futi ikoko aatenda that ningirikini iri kuitika. Let's hope kuti ichava fruitful nekuti nyaya yakaitika kumashure kukurahundi yanga iri too sensitive. Even nanhasi ingori too sensitive kuti tingoitaura nezvayo. Tinotombotanga tanyatsoziya, tanyatsoona kuti zviri kufamba sei. Saka apa tichamboona kuti zvichapera sei. Tichazokuudzai, tichadzoka tichikupai update kuti meeting yacho inenge yanyatsa kubudirira here.